Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Maziviro anoita nyaya zvakaitika ndezvokuti vanhu vabva Cape Town ndobva vaenda kuChiweshe. Vaenda kuChiweshe ndobva vanoita mazuva chinamata vari ikoko. Vanopinda chechi pamwe chete. Vanopinda chechi pamwe chete nechi nemhuri yangu. Saka vazobva kuChiweshe vakauya kumba kumba kwangu ndobva vaita sei vachibva vakunamata havo vari kupi vari ikoko eh, zvazodaro ndobva mai ava pane vaida kuitirwa munamato vakanga vatsanangurwa vari kupi vari kuchiweshe nemaporofita ekuchiweshe ikoko ndovakuvatsanangura asi vachiti ino kana mazoenda musati madzokera kucape town munofanira kuzotsvaga panzvimbo pane chii pane mvura parwizi mozoitirwa munamato ezvamatsanangurirwa saka zvadaro ndo maitikire azvikazoita vakazotsvaga zvinhu zvavakanga vanzi vatsvage here vakazoti vakazonzi vatsvage zvinhu zvavakanga vanzi vaite sei vatsvage ndokubva vazoita sei vachizobva vazoenda kurwizi kuyo kuikwere Saka inini semunhu ndakanga ndisipo ne ndiri kubasa hangu ndazonzwa ndakuita sei ndakufonerwa kunzi akuna ah, kune mhosva yamapara kumba kwenyu ndikati mhosva yandapara ndikati ah, ndei ndobva ndazotsanangurwa manje kuti ano ah, zvakamira zvakadai zvakadai nekuti mupurisa ndeakauya akauya mupurisa akatumwa namambo here ndeakasvika kumba kwangu Nhau yenyu hamuna kuitsanangura zvizere izvo zvimuri kuona vanhu vese vakateerera eh. havana kutombo mhosva yacho havasi kutoiziva takavabvunza kuti zvine mhosva here zvekuenda kuita munamato munhu zvake ari parukova ingave mhosva iyoyo yekunzi vanhu vasaite munamato ari parukova imi nyatsotsanangura ino kuti nyaya yenyu isu tiri kuiziva zvakaitika kwakaendwa nei mumvura chii chakazoitika ava vanhu vachinzwa ponyatsobatika kuti shuwa mhosva yakazoparika nezvikonzero zvakazoitika kudziva eh, nezvakasiiwa ichavakaenda nacho vanhu vakaenda nebonde nezviyo nebakatwa nechibage here saka ndo zvavaida kunoshandisa pakuita munamato yachona ikoko saka zvinhu zvavaita munamato zvikabva zvasiiwa ikoko Aiwa, tainzwa kutaura kwamaita. E, takazvitarisa pakunamata Mwari izvozvo hapana zvokuti ndozvaMwari. Mukunzwa vese vanhu vari muno ava vanomuziva Mwari zvakanyanyisisa. Saka muri kuona nhasi unoyu nhau yenyu yasvika kudare ramambo kuti zvamukaita makaita chisionekwe. Zvinhu izvozvo zvinodudza kuti makapara mhosva kuda kuna mambo kudunhu ramambo. Muri kunzwa zvatiri kutaura? Eh, hatingamboiti iyoyo munamato yekuti inonama inoitwa kuna Mwari nhau yakadaro ikaitika mukati momusha menyu nyangwe manga musipo nyangwe dei zvainzi zvairapwa kana kuti dei zvairapa nzi marapiro yacho iyoyo itori mhosva saka muri pano nhasi baba uye uye taida kuziva kuti maenda kuri kuvaka nezvinhu izvi pane here zvazvakaitwa zvekupinda mukati memvura zviri zvinhu zvinoti zvikapinda mumvura zvakafanana kuti ukarasira hupfu mumvura unochinja kara ukatora hupfu hwacho nezviyo nei muchishandisira kunze kwemvura hamuna kuafekta mvura ndichirutaura pane pamwe pekuti tichitarisa kana kuenvironment chako tisingatarise zvedu kuti tauya kudivi rechivanhu tichitarisa zvemunzvimbo munharaunda kusvibisa nharaunda iri mvura hakuna here vakazviisa mumvura here zvinhu izvi kana kuti vakazvishandisa zviri pabonde zviri kunze kwemvura amene mungatibatsire nemi eh, ipapo vakaisa mumvura okay saka handisati ndapa zvangu vamwe kuti vaenderere mberi vachaenderera mberi kana zvakaiswa mumvura tisati tati pachivanhu pedu patiri kutaura kuti tiri kuti ah, chivanhu chinozwa tichitarisa pautano pakugara pangove pamba chaipo chaipo kana mugomo wangu unoita kumba kwangu mukangonzi matorwa bakatwa raiswa mumvura yandinono ndichingosvika ko ndikangonzi magoiswa bakatwa Hameno kana kuti dare ringapatendi kuti mvura yemutoza kuti yashatiswa. Bakatwa chaipo kuisa mumvura chanoi. Handiti tauya isu tiri kutora chibage chaenda mumvura. Chibage chacho kuchiisa mumvura kunenge kuchiroveka kwekuti pane zvimwe zvazvaita kungonzi mune chibage mumvura umu inini chingosvika imomo haichanwika. Apa tiri kutora zvidziva rinoshandiswa nemhuri. Touya zviyo zvaiswa mudziva kana muchigubhu kana mumvura haive sefi pakunwa. Tingoti tingokuonesei kuti muzoziva kuti tikazonzi masvika pakunzi mune mhosva muione kuti sei ndazonzi ndine mhosva because munhu wakuenda unonzi une mhosva vanogona kuti ah, mhosva yacho ndaitorera papi. Toda kungokuonesai kuti tiri kuchivanhu tiri kuhealth totora bonde toriendesa mumvura bonde zvechokwadi once munhu aona kana kabitsi kebonde kari mumvura yari kunwa kana mukapu chaimo haichava mvura iri safe kuita sei kunwa saka ndakuchisiira vamwe kuti vachienderera mberi ndakuchitaura kuchivanhu manje kana kuti kuchechi tiri kuchivanhu bonde parangoenda panongonzi pataurwa bonde muchivanhu chemwimo tinoti zviri associated kana kuti zvine kakudenderana nezvinhu zvine chivanhu chakadzika pakuti panogovewa nhumbi panoda bonde pafa munhu panoda bonde mukaramba makaenda nenhoroondo yebonde munonyatsoroona kuti harina chokuita nezvamwari rine chokuita neudzamu hwechivanhu chine zvakawanda zvinotendesa vamwe vanhu kufungira kuita sei kufa zviyo zvacho ndichienda kokupedzesera zvinhu zvenyu zvitikazvisa pacombination yechivanhu zvine chokuita nekuyera kunoenderana nekufa pakuti bakatwa rabaya Zviyo uchasiya chibage hauzochidya taenda pabonde ndopachazokuta vachatafuma nendire mberi. Eh, ndaona sekuti mazwi enyu matobatana nana ndifunga saka eh. eh, pamusoro yemurume uya nyaya iripo ndeyekuti zvinhu izvozvo dai zvanga zvikaitiwa kana mugadheni menyu panga pasina dambudziko zvazvo dai tichinamata chedu asi nyaya yazowira pamuri yokuitira panhu panoshandisa veruzhinji izvozvo panoshandisa veruzhinji chivanhu ichocho chinogona kuisiwa chinogona kuitwa chete nevaridzi vedunhu Vanoshandisa veruzhinji chivanhu ichocho varidzi vedunhu ndichitaura mambo ndovanokwanisa kuita chivanhu chete ichocho ichocho chivanhu ichocho chamukaita chinogona kuitwa mugadheni menyu nokuti nderenyu chete mimi nechi nemhuri yenyu saka izvozvo zvikatokutisira mudunhu ramambo Dutito. Ya, ipapo handisi kuparamba ba nokuti sezvinhu zvakaitwa nechi nevana vaini ndisipo saka ipapo ndakatoti ini kana pandakafonerwa chaipo ndakatoti ini ah, no ndine urombo nechi nekunzwa zvandakutaurwa kuti zvafamba zvakadai zvakadai so pano zvaitwa nevana izvozvo Ivo ndikatovautaura vakati ano tine urombo takaita tisina kuziva kuti zvatiri kuita tatopara chii tatopara mhosva. Ndakatozoenda kuda kutofonerawo ndichitaura navo vachinhingina saizvozvo vachitaurawo saizvozvo kuti ano ndine urombo nezvataita tafunza kuti tiri kungoita minamato kuti hazvina zvazvinozoita se zvichakwa hazvichazosvika pamberi. Ya, tine pamwe pandiri kunzwa kuti hamusi kunyatsopaburitsa zvakanaka. Tichinzwa nyaya yenyu takanzwa nyaya yekuti mvura yakachinja yakaita ruvara rwupi zvinhu izvi zvaitwa izvi. Eh, ipapo inini ndichifonerwa ndakataurwa kunzi ano mvura hanzi mvura yatsvukuruka here ndosokutaura kwazvikaita. Alright. Ipapo ndo patinoda kuti panyatsojeka nekuti nyaya iyi yaitika zvaitwa seminamato kana sechivanhu chakanyanyokatyamadza vagarisani venharaunda yababa ava ndechekuti zvinhu izvozvo zvaiswa mudziva hatisi kutaura katsime ka tiri kutaura dziva chidziva chemvura mvura yese yakachinja Takatora bonde, chibage nezviyo ka zvine zvazvichinjise mvura takazviisa mumvura padziva pa, pa asi zvinhu izvozvo zvakakachamadza vanhu vamunogarisana navo dziva iroro vakutoritya mvura yese yakachinja ndopanda ndichida chete kuti pajeke ndandisina mubvunzo zvangu ndatenda isi kuna changamire eh, tiri tiri ipapo hazvishuwa zvinotaura kuti mvura yakachinja zvishuwa vakataura saizvozvo kuti mvura yakaita sei yakachinja eh, Vari kuti ivo vaitiwo hanzi pakaita se hanzi rwizi hauchaita se hauchayerera ike zvine zvati mm, saka hanzi pangove panhingi changova chidziva changonhina pakasaka mvura eh, eh, ndizvo zvondochidziva eh. Pamusoro ichangamira Vemba nyaya iyi yakuda judgment. Maxine panyaya yake yauya mudare aitenda zvese zvataurwa maererano nezvazvo kuti zvakaiswa mvura atenda zvekuti yakazoshanduka zvese saka yakwamuri changamira. Maita zvenyu. Chandanga ndoda kuti ndizive dare rakateerera kuti zvinhu izvo zvawanikwa zvakazoitwa sei bonde banga zviyo mari zviri kupi zvinhu izvi makazozviita sei Ipapo zviro zvachona zvakapiswa. Zvakazopiswa zvese nasabhuku nababa amai ndiani akazopisa zvinhu izvi? Ini ndakazongoti ano chigwigwa vakati ano munogona kutozvipisa. Yeah, saka tiri kuti patsika dzedu dzechivanhu hazvitenderwi izvozvi ndovanonzi makunakuna akaitwa nevana venyu andikuona kuti vati vaisa zvinhu izvozvo vakabva vakwira mabhazi kudzokera kusouth africa joni vachisiya vakuparirai mhosva vakabva vatiza zvobva vaenda zvareva kuti dzimweni dzenguva pane vamwe vakatogona kuvaenda usiku kana masikati vasati vaona kuti pane hurishekeretwa huri hwaitwa apa vakatonochera mvura vakatoshandisa vakatono kana vakageza ndivanonzi makunakuna Because mvura yekunzi yakaita yakatsvukuruka yakaita black futi mvura yacho yatsvukuruka yakazoita futi black zvareva kuti vanonzi makunakuna iwayo zvichida tine imwe nzvimbo yatakamboenda manje manje ichinzi yakanga iswa signage nevaive vanoita zvemigodhi ava asi tasvika ipapo vaitonzi vatode mwedzi nekuita mutatu vanhu vese vekunzvimbo iyo vachitopiwa mvura nekambani iyo kunzi ngavasanwa mvura yemurukova kana papi vachitoita zvekutopindirwa mvura mabuckets every day kambani iri kutopota ichiuya nemvura saka tiri kuti ndatenda kuti pamakafonerwa ndakazvinzwa kunzi hamuna kukakavara makabva mati aiwa ndiri kuuyako kana kudare ndiri kuuya saka ndiri kuti samambo tingapedze nguva toda mombe yemakuna kuna yamunofanira kunza kwamambo nehwai chena yekuchenura zvamakaita zvikunzwika ndoda mombe yemakuna kuna ine kwamambo nehwai yekuchenura zvamakaita nzvimbo madotito kana kunamata kwacho kwataakuita mazuva ano kuti hanzi wanga uri munamati wekuti munotora bonde mowaridza hanzi mama raka rakawaridzwa ndobva vatora gani ndobva vanobaya pakati pebonde kuti bonde risapepereke nemhepo mahiusa hanzi anga ari pakatorwa nevana vadiki vanotenga mabiscuits Andi mazviona zvazvinoita manje. Ndiwati kuti makuna kuna. Yanga iri mari dhara ndiyo yakasiwa asi mahiusa anga aripo hanzi akatorwa. Kuti ziziva kuti pamwe ndezvemanjuzu here zvikuitwa kana chii hatichazviziva nekuti vanhu vakutsvaga mari nemanjuzu. Saka zvinhu izvo tikuda nekukurumidza monotsvaga mombe iyoyo nehwai yekuchenura zvinhu izvozvo. Zviri kunzwika? Ndiri kuzvinzwa ishe wangu. Eh, murima unotipawo nguva yekuti ndiite sei ndikwanise kutaura navo vanhu kwavari kwavakaenda kwacho navo. Imi ndimi baba zvinhu izvi vanhu vana vakatobva musha menyu vachitoenda parukuwo vabva mumisha menyu imi ndimi baba nyakutumbura saka ndatopedza imi zvakuti muchazotaura nevana nemhuri ndimuchazoziva asi ndati kuda mombe itai kuti svondo inouya patichaita sitting inouya iyo mombe yenge yapo ndezvemakuna kuna izvi zvikunzwika eh, iyo ndochazova zvichitaura kuti ndazodai ndazodii vanozvichema kana vazviona.